Ladies and gentlemen, we are back again on yet another interesting episode on nhau dzechitendero idzi, nhau dzekunamata idzi, all matters relating to faith, religion, spirituality, zvese. And today we have got another guest watakambointroduce nguva yati rebei yapfuura apo kana kuine vanhu vachiri kurangarira Triko Commander Ibrahim Kudombo Shava, if you still remember. And today we have got him in the studio for the first time. Tunowadedza tichingovati mutumwa ndozita ratinowadedza naro. Mutumwa togamuchirai. Tinotenda baba matisvitsa pano. Hanzi vanhu vanoshandisa mazita ekuti mutumwa tisingambofa takaziva mazita awo chaiwo zvinofamba sei? Nyaya ndeyekuti munhu anenge ane akamutuma. Nokuti mutumwa is just a term rongotaura a messenger. Munhu anenge atumwa. Imi makatumwa nani? Ndakatumwa naJehovha kumusoro kudenga. Kumusoro kudenga. Yes. Kana paine mutumwa anenge aine message yaita sei yatumwa nayo. Ndizvo mutumwa ana mbonje. Asana silent killer anzi anopiwa yake yekutumika. Message yaminayo ine mbonje here. Message yaninayo haina mbonje. Asi message yerusununguro. Kune ava vakasungwa. Yes. Inenge ichiti chii message? Ndinonyanya kubata nyaya dzine chekuita nedeliverance. Kusunungurwa kwema-individuals vanenge vakasungwa nevakaipa. Kuita kumwe nemhuri dzakasungwa zvakare nevakaipa tinosunungura zvakare. Saka tine message ine chekuita with deliverance. Ndiyo mharidzero yakatumwa vamwe vese naKristu paaituma kunyanya vapostori vakachiti go ye therefore. Bozvinozvakanzi pakauya munhu anenge aine mharidzo kana vhangeri isiri yada kuti chai musaite se musamuteeresa imwe chete ere mharidzo iyi. Chinoitika ndechekuti izvo vanhu vachidaidzwa kana vachitumwa naKristu atipuwe message imwe chete. Wakaona John the Baptist paakauya message yaakaparidza ngeri yebaptism nekingdom. Jesu achiuya anoparidza repentance nekingdom. Peter achiuya anobva ati izvo I'm sent to those that have obtained the precious faith like unto I. Message yakobvona kuti yakanga iri message yakazendama pafaith. Yes. Saka inina was given the message inonyanya kudyarika so much paarea yedeliverance. Inonzi naJesu I was anointed to preach deliverance. Saka kune vakatotumwa kuti vaparidze rusununguko. Vamwe vafundisi kana vachitaura vanobva vatiwa hakuna chinhu chinonzi deliverance. Kunzi munhu ari kurova deliverance paunongotendeuka paye, paunongogamuchira Jesu, hanzi ndo paunobva watova delivered from the kingdom of darkness into the kingdom of God. Ndo same deliverance yamunoita here kana kuti mukutaura yekudzinga madhimoni. Regai nditange nokutsanangura. Mubhaibheri hamuna chinhu chonzi the gift of deliverance. But wakaenda pamagifts amwe amutsvene tinonzwa pamusoro pe the gift of prophecy, the gift of discernment. But wakaenda pahealing inobva the gift of healings. Ichirefer pa the spiritual healing and the physical healing. Now, katakuta nyaya yesalvation ruponeso rwemunhu. Munhu kana achigamuchira Jesu Kristu samambo namuponesi wake, chinoitwa chisikwa chitsva panguva iyoyo mweya wake. Noti nyama yake, noti nangariro dzake. Ndosaka ainyeba achiramba achinyeba. Ndosaka waona kuti abva kumba kwake kusina chinhu. Kunyange aitwa chisikwa chitsva anogodzokera kumba kwake achiwana kumba kwake kusina chinhu. Zvoreva kuti deliverance hatigoni kuti kana munhu achinge agamuchira Jesu Kristu aita chisikwa chitsva toti haachakwanisi kudzingwa mweya yetsvina. Nokuti chaitwa chisikwa chitsva haisi soul yake, haisi nyama yake, asi ispirit yake yokuti akafa ipapo anoenda kudenga, asi soul yake ichisara panyika iri iyo inopozeswa. Alright. One of my ministry are notable nenhau dze-deliverance iministry yaProphet Walter Magaya inonzi PhD, Prophetic Healing and Deliverance Ministry. Maoperatiro avanoita since makatumwa nenhau dze-deliverances makafanana here. Kana ndichivatarisa ndichiona mitro anoita deliverance yavo tingati ndokwakarerekera ministry yenyu here. Hatina kufanana. Kunyange tese takatumwa kuti tiite deliverance. Nechikonzero chekuti izvo wakatedza maministers edeliverance unoona kuti kune vamwe vanoita sevanospecialize
nenhaurwa dzine chekuita nemafoundations witchcraft nezvinotera ropa. Kwoita vamwe vanoita deliverance rinogona iri deliverance out ya inogona kuti in the level yechurch level ichiperera imomo. Yes, this is the reason why vakaisa ma1-on-1 mini kune macases asingatoperi nelevel yedeliverance inoonekwa vachidisplay muchechi inotozoda special attention. saka imwe munoita yakaita sei? Ini ndinonya kuspecialize nemafoundations witchcraft nezvinhu zvinotera ropa. Mafoundations, witchcrafts nezvinhu zvinotevera ropa ndo madna. Yes, ari macases ayekuti mumachurches kune vanopinda deliverance vanozviziva kuti hausangane nekesi yaunonzwa pachimanifesta demon roti ndine blood pressure ndotera rudzi rwawo. Even though blood pressure uritori mweya utsvina unototera generation to generation nokuti it's a demon rine a certain nature yaro rine nzira dzayo dzinoda kuapproachwa kuti rigwanise kumanifesta nekuenda. Kana muchiti zvinhu zvinotera ropa, zvinhu zvekutera blood type here kana ndo zvekutera ropa remhuri yako kuti kwauri kubva? Kana tichitaura pamusoro pezvinhu zvinotera ropa tiri kutaura pamusoro pemacases emweya wetsvina mizhinji yacho inosumudzwa nokuda kwokuti izvo paitwa marituals mamwe ache emhuka eropa nezvakasiyana siyana iri mhepo yokuti imwe yacho kana iri ye-anti-marriage inoramba marriage unotoona kuti ine certain family munotozikanwa kuti teta vana kuroorwa mwana wanzvadzi vana kuroorwa kana mai vakadhivhoswa vana vakadhivhoswa kana kuna baba the same thing. Kune vamwe macases ane chekuita nenye area success time vatozati kwedu hatisi vanhu vekuti kunogona kuverengwa vanhu vari prominent kana vakabudira ringori rudzo ringori ramalife iringori life iri average. Even though desire yamwari pamusoro pedu tese yanga iri kuti each of us tinge tiri vanobudira pazvotoita asi zvese zvizodzimwa noda kuti vamwe vakaberekerwa mumhuri dzine ava noushereketwa hwavakaita hwavakabata hwakalidwa kuti at the end zvidzungaidze ma-next generations. Ladies and gentlemen, ndiwo mutumwa vatinawo panapa tichimboda kungonzwisisa vamwe makaona paepisode yekutanga ratakamboita but tinombongodzokera kumashure toda kumbonzwisisa kuti mutumwa uri kubva nepi, mutumwa vanoita nezvei uye mutumwa unenge une dambudziko rakadii tichiti umhanye kuuya kuzobatsirwa namutumwa kuno. Pasecond segment yatiri kuita panapa tine mibvunzo yatinayo yatoda kubvunza mutumwa ine chekuita nekubatsirwa kwevanhu ivava vanenge vachida deliverance oro vanenge vaine any type of problem yavanenge vainawo. Tonzwa kuti nyaya idzi dziri kufamba sei. Mutumwa tinokugamuchirai futi. Tinotenda. Yes, mubvunzo wekutanga watinawo panapa ndewekuti nei vakadzi hobo vanonyanya kutaurwa vachinzi masingle women vari kuenda kunotsvaga yatinoti iyo spiritual help kuti vawane murume aidha ane mari kana kungowanawo marriage zvayo kune vanhu vakaita sana Gogo Chihoro. Right. Chinoitika ndechekudai mwari vachisika munhu vakamusika in a nature yoti zvinhu zvaifanira kungoendeka but nokuda kwezvinhu zvizhinji zvakaitika mafamilies akaberekerwa vazhinji zvimwe zvacho zvakadzima urongo hwamwari iwowo zvoti even if you go back in the Bible unoona kuti kune vakadzi vazhinji masingo vaitotsvaga marriage asi vaifanira vatonotsvaga chimwe chinhu chiri spiritual kuchivabatsire kuti vagone kuidentifywa kana kuonekwa ne-a type of a man wanenge vachida kuti vaone. Mune example yamunogona kupa briefly yesingle mother mubhaibheri raitsvaga murume ane mari? Right, regai nditange nekukupai Jesu anoti pamusoro pema10 virgins vasikana vakanga vakachenjera vaifanira kunosangana nechipomba in the Bible robva rati iro vaifanira kusumuka vachienda in a certain location yavaiziva kuti ndo yavaizogona kusangana nechikomba but the Bible roti vasvika ipapo vamwe vacho vakanga vane marembi akanga asina oil yakanga iri enough oil payakapera kune vamwe zvino chikomba chakuya vanzwa chakuya havana kumirira kuti chikomba chisvike vavhenekerwe nemarambi evamwe nokuti each of the woman mwari vachikusika vanokusika wakatakura chiedza chako chinovhenekera life yako zvokuti ukwanise kuonekwa kana kuidentifywa neuyo anofanira ngachikuona. That's why if you check the book of Genesis rinotsanangura pamusoro paJacob achinoroora mumwe mudzimai ainzi Rachel
bhaibheri robva rati nemusi wakapedza rora akunopiwa mudzimai akapiwa anonzi Leya ndobva azozviwana kwachena kuti ndakaroora muna Asiriya. With another words akapinda murong marriage. But the reason ndeyekuti according to the Bible mukadzi ndiye aifanira kuya nechiedza chaivhenekera murume kuti azogona kuona uyo waari kuwanana naye. Ndiri kuona futi ainzani Ruth naBoaz. Unotoona kuti Ruth ndiye aitoenda kumunda kuye osvika obva aenda patsoka dzaBhoazi orara ipapa odi hameno kana maverengero angu ari echokwadi. Ruth it's a different case. Ruth haana kuroorwa naBoaz nokuti akatsanya kana takanamata. But Ruth akaroorwa naBoaz nokuda kwokuti akasenza uchenjeri hwaaipiwa naNaomi wokuti Boaz kuti akuwane unofanira number 1 kuva munhu anokunza kupinda munda kuti agone kuidentify wopedzisira futi kubuda munda kuti agone kuidentify nokuti passion yaBoaz yanga iri munda. Saka Ruth akangopiwa uchenjeri wokuti agone kuenda panzvimbo yakanga ine passion yaBoaz zvaizopa attention yaBoaz kuna Ruth. Saka pazvese izvi zviri kutsinira point yenye yekuti mukadzi ndiye anoisa chiedza. Yes. Saka ndiri kutsanangura pamusoro pekuti maissues emarriage. That's why muchaona kuti even mudzimai anonzi Esther kuroorwa kwaakaita with a king nokuti aisabva kulineage yakanga ine vanhu varoorwa nemakings akatoenda through a certain process yakatorwa navamwe vanhu ndobva anogurumwa for 6 months achitichwa pamusoro pemaherbs aizobatsira kuti paiappear before the king agone kuwanirwa nyasha kana kuti chiedza chake chigone kupenya. So with another words ndiri kuti hazvina Satan kuti munhu wechidzimai agone kusika for help inobatidza chiedza chake kuti agone kuva munhu anopula a certain type of a man waanonzwa kuti awanikwe naye. But nhamo inozovapo maybe nokuti waenda kunotsvaga help kunani. Like some of the cases dzevamwe vanhu vanokwanisa kunotsvaga help yakafanana neimwe yekuti munhu anonotorerwa chibereko chembwa inenge iri pahiti chopiswa chozanganiswa mafuta onzi azore zvomanikidza kuti apule varume. Izvozvo at the end zvinhu zvinenge zvine maeffects. Nei muchifunga kuti vanhu vari kuenda kunzvimbo idzodzo dzekuti unobatsirwa zvisina kururama pamberi paMwari kana kuti unoendwa newe kun'anga kana kuti unoendwa newe kunhu kunozoitwa kushinwa kana kubata mishonga vasiri kuuya kwamuri imimi muri kuti makatumwa naMwari? Kwandiri vari kuuya. Aiwa, handisi kutaura imimi personally but kuti hypothetically. No, ndiri kupanzwa chiri kuita kuti vasaende kune mamwe vanhu vaMwari. Chikonzero ndechekuti izvo vashoma vanhu vaMwari vanenge vane understanding yezvinhu zvakaita saizvozvo yokutonzwisisa kuti nokuda kwokuti even if you check mastatistics unoona kuti maHarare munomu zvinonzi vakadzi vari single vakawanda kupfuura varume vari single ne32,000. 32,000. Yes. Saka ipapo unobva utoona kuti pane makwikwi anenge akati simbe kuti ukwanise kuwana murume anenge ari murume maybe anogona kuti ange achikugutsa. Zvototora pamwe pacho kuti munhu atomuvha an extra mile yokutotsvaga icho chingamubatsiro ari muna Mwari. But nokuti most of the ministers havasati vagona kugamuchira reality iyoyo which is the reason nekuti vamwe takauya tichiintrodusa mafuta atinawo tinointrodusa anobatsira chiedza chemunhu chinge chiri chinhu chinogona kukondemwa navazhinji. Mubvunzo wedu wechipiri une chekuita nemidzimu watanyora panapa kuti why do most people in churches vanowanika vachinzi vane mudzimu wavainawo muupenyu hwavo but mudzimu iwowo hauende even yange wakadzingwa madhimoni. Unongoramba uchingonzwa kuti ndingane mudzimu anotoenda kuchechi inotobelieve deliverance and chii the life of that person the life of that person becomes difficult after deliverance, and when that person is prayed for after deliverance it continues manifesting the mudzimu spirit. Saka tinenge tine munhu pano wekuti anenge aine mudzimu and after deliverance mudzimu hauite sei hauende asi upenyu hwake unogona kutopa wava difficult after paitika deliverance iyi inenge yaitika mudzimu woramba uchimanifesta. Zvinenge kunyatsofamba sei? Chinokonzera cho ndechekutoti mudzimu haudzingwe asi unonegotiatwa nawo kana kunonzi kukumbirirwa
nechikonzo chokuti mudzimu mweya wakatopinda mumusha kana murudzi after wavhurwa edoor nemaelders vakagadzwa kuva vatungamiri vemhuri nokuti mwari vachisika chinhu chinonzi mhuri vanosika ine way yokuti izvo pane vanhu vanosumudzwa vari maelders, vamwe vacho vanotopa blessing, vamwe vacho vanotopa ekesi. Now sekuita kunoita bhaibheri. Saka mudzimu mweya ukuti kana uchipinda mumusha patoni a group of elders vanotesa musoro pamwe chete vakamira mhuri yavo, votofamba kwavanofamba, vodzoka voita dare ravanoita rokubika doro nokutofa kwechipfuyo, apo iri nzira yekuti vada kudzora mweya womumusha. Saka nokuda kwaizvozvo mweya une a legal ground or a legal right, nokuda kuti mweya usina kungopinda murudzi zvokuti wakangomeka decision, asi mweya wakapinda murudzi unoto wakatovhurwa goni nemaelders ari mhuri, which is a reason inoita kuti kana kuri kuchibhoyi kauchikaranga munhu iye anofana kutonzi atokumbirirwa kumweya wacho iwo zvitonge utonegoshoda naye kuti ubve paari uchinotsvaga mumwe munhu. Is the same thing nemweya wakasangana naJesu une murume anonzi Legion. If you read your Bible unoti Jesu paakabuda muchikepe mweya wacho wakabva wachema, Jesu obva ati come out of this man, but mweya wacho hauna kubuda. Jesu ndo paakabvunza wacho kuti uri mhuri ani, haibvunza mweya wabuda. Wobva wati tonzi Legion noti akawanda, woti hatina kuramba buda murume munomu, asi kana tichabuda titendere tonopinda munguruve idzi. Jesu ndobva anegotiata nemweya wetsvina kuti unopinda munguruve, so that's man kuti asunungurwe. Saka pane mweya imwe yokuti unofana kutogona kuva munhu anotonegotiata nayo kuti ikwanise kubuda mulife yemunhu ichienda kwainoenda. Iwo mudzimu mweya wakanaka here. Mudzimu, regai nditange ndichiita sendinobva kumashure. Concept yemudzimu it's a concept yakatorwa kuna Mwari. Kanchiti iconcept yakatorwa kuna Mwari ndiri kuti nyaya yokudzora mweya wemunhu waenda uchinopfeka body yemunhu hazvina kutanga nevanhu. Wakaverenga in the book of Luke unoona kuti pakazvarwa John the Baptist ngirozi inobva yati iyo paachaberekwa achapfekwa nemweya waElijah nesimba raElijah, meaning the anointing. Oita basa rekudzoredzanisa mweya yamadzibaba kuvana nemweya yevana kumadzibaba. Iri a prophecy yanga yakapuwa in the book of Malachi yaifana kuzadziswa naElijah. Now Mwari ndobva vadzora mweya waElijah uchinopfeka John the Baptist kuti mweya weya uzadzise assignment yawaifana kuzadzisa according to the book of Elijah, which is the reason now yakaita kuti John the Baptist atenge kuonekwa akasona bhandi rakafa nebhandi rakanga rina Elijah thousands of years before. Aonekwe akapfeka bhachi rakasona akafa nebhachi rakanga rakapfekwa naElijah thousands of years before. Minuti mweya waElijah pakapinda mubondi yaJohn the Baptist wakatanga kumuinfluenza in a way yokuti atange kuda zvimwe zvinhu zvaidiwa nemuridzi wemweya wacho apo usati waendwa nawo kumusoro kudenga. So ndiri kuti nhamo inozovapo pakuti izvo ari kudzora munhu, it's no longer God, vanhu ari kudzora mweya uya, which is the reason ikuzoita kuti at the end pazodzorwa imwe mweya isiriyo. Wakaverenga according to the African culture yedu, kudhara paiti kana pachirwa guva maelders efamily aitoungana vobva vatasa pamakuva ari mufamily kuti mune 6 vobva vati ranhingi hatikwanisa kumudzora nokuti aiba, ranhingi hatikwanisa kumudzora nokuti akafa asina murume, ranhingi toridzora nokuti akanga ari murapi, ranhingi toridzora nokuti anga ari mupfumi. Saka patinodzora mweya wake tadzora urapi uya pakati pedu kuti urambe uchifunctiona pakati pedu. Maybe iri concept yakada fe concept yakafanana nekuna Luke yoti mweya wacho waElijah wakadzorwa kuti uzadzise assignment yawakanga wakatakura according to Malachi. And then mubvunzo wangu wekupedzisira panyaya yemudzimu iwowo unenge uri wekuti kana munhu watendeuka usually unenge wakunzi ugarwe namweya mutsvene, unge uina mweya mutsvene. Zvino mweya mutsvene unokwanisa kugarisana here nemunhu anenge aine mudzimu? Mweya mutsvene haakwanisi kugarisana naye, which is the reason inoita kuti varambe vachimanifesta ari muchechi, nokuti munhu iyeye nyama yake panguva iyo kati mweya wake unenge waita encounter mumwe mweya panamatwa wakasiya nemweya uri maari, nechikonzo choti munhu iyeye haana kukumbirirwa
uri hakuna akagona kunegotiata nemweya uri maari kuti ugone kubuda maari uchienda kune imwe nzvimbo. Apo nenzira yekuti izvo mweya wacho unototaurwa nawo kuti chimusiyai ashumire Mwari nechikonzo ndonzi yatora whatever until kusvika masvika papoint kuti mweya wacho unoita let go. Ndo mweya wokuti wakaitwa out munhu iye kazhinji kacho life yake inotanga kuva difficult nokuti approach yacho iri kuseenzeswa kuda kuputsa mweya wacho handiyo the proper approach. Nokuti according to the Bible munoona kuti Jesu achiuya anotsanangura nenyaya yedeliverance, asi achitsanangura nyaya yedeliverance pane nguva yanoigirwa mweya wetsvina wakangoramba kuenda nevadzidzi ake audzinga, anobva ati zverudzi zvinoda kutsanya nokunamata zverudziri minoti pane mapoka akawanda emweya wetsvina ende boka rimwe nerimwe rine nzira yaro yarinoda kuti rishandisirwe kuti ribude munhu riende kwarinofanira kunge richienda. Ndirupaona ladies and gentlemen, ndimutumwa vatinawo panapa vachitaura nawo ine chekuita nevanhu vanenge vaine mudzimu asiwo vari vanhu vakunamata vachiramba vachisangana nematambudziko avanogona kunge vachisangana nawo. Since mataura imi mukati mafundisi mazhinji haana knowledge concerning these things, vanotanga vari kuzviignora kana kutanga vari kufamba murima kuti vanenge vachingonamata chete vachingomunamatira munhu yaya but vasiri kunyatsoziva zvinhu zviri kufanira kunyatsoitwa. Kune vanhu hobo vanosangana nematambudziko yaya ane chekuita nemidzimu, onzwa kuti mwana azobudirwa ari kutyoro kana mumwe ari kubudirwa ari kuchechi. Munobatsira vanhu manje matambudziko akadai from a position yekuti imi munotospecializa nedeliverance? Yes, kutozvitaura kudai neknowledge iyoyi inyaya yekuti tinenge iri rwendo rwandakatofamba ndakatombetozvikuita mamwe mafundisi anditosvika papoint yekuti Mwari vakatangawo kutaura neni pamusoro pemaissues ya takachitanga kuchiona maresults kune vanhu ane macases akadaro. Vane makesi akadaro zvinoitika here kuti mataura mukati mumhuri vakuru vemumhuri maelders ndo vanenge vatovhura goni kuti mudzimu upinde, which means patori nekameeting kanoitwa poitwa chivanhu chinoita sei chinoitwa, asi kune mudzimu wemhuri unotoziva kuti Zigo abudirwa hapana maelders akamboteketera ari kutoshamisikawo kuti Zigo abudirwa. Zvinoitika here kuti zvinoitika kuti munhu anobudirwa kana kuti munhu anenge aine mudzimu iye asiri munhu wechechi? Zvinoitika izvozvo nechikonzo chekuti panorohwa guva usiku unoridzwa ngoma nekumwiwa vakamera mweya kuti uchibva kuguva kwavaenda unokumberera. Munhu anosvikira usiku uya vapemberera anotanga kuita semaitiro aita anga akafa. Makuseni acho pane mbudzi inotorwa inonodirwa mvura yechinzi vari kutsvaga kuti izunzire zita, yonzi kachinge yazunzira zita ranhenge kunyange asipo. Zviri kungoreva kuti izvo munhu iyeye pachafa uyu ndiye achapfekwa nemweya uyu. Zvacho chinenge chito chiprofitwa chikuitwa nemweya wacho chekuti uyu achatanga kufa uyu ozopfekwa nemweya wacho, asi mweya wacho na hauzochuze third generation nefourth generation panguva iyoyo panozofa ane zita razunzirwa uyu. Mweya wacho unotanga kuchitsvaga munhu waungada kuti upfeke mumhuri uri wega, which is a reason ezita kuti mumwe munhu now azozviwana ari in a point whereby yokuti ari kunzi ane mudzimu but pamwe pacho haana kubvira atomusvika paitwa zvemudzimu. Inyaya yekuti pane mweya wakatoombererwa wakatobikirwa doro wakatopiwa zvipiriso wakadzorwa at a certain period of time ndobva watoitwa zvakaitwa ndobva wapfeka mumwe munhu, asi pakafa the second generation wakatanga kufamba uchitsvaga wega. Variwo vanhu vazhinji vacho vane macases ekuti vanenge vachida kuti vatokumbirirwa nokuti even akada kugamuchira mweya wacho kazhinji kacho asina understanding yemweya iwowo kuti wamhuri wakagara panani ende aisimhorirama sei, nokuti kazhinji pane mudzimu unouya nezvimwe zvinhu zvakanga zviri pati yemararamiro emunhu wacho. Saka nhamo iripo ndekuti mweya wakazhinji wakakugamuchira unogona kutanga kutokupula down vamwe paarea yemarriage paarea yesuccess nokuti pamwe pacho ndo upenyu wakanga uri wemunhu iyeye ane mweya wasvika pauri. Muchechi imwe chete yandinenge ndichipindira toti Methodist kana iri paWaterfalls, muchechi imomo since ndaberekwa pamwe ndirimo kusvika ndikure kuva nhasi ndinenge ndichingoona kuti mhuri yekwamamasenga mhuri iyo inobudirira. Baba vacho vane basa rakanaka,
mwana wacho anogona chaizvo kuchikoro, wechipiri ndizvozvo, wechitatu anotamba bhora, kana yasvika nguva yekuroorwa unotoziva kuti 3 michato, mawhite wedding, mabasa avo, vachidaro mhuri dzavo vane vana vavo vari buda imomo vanenge vakatsvinda vakadii. Toziva kuti mhuri yekwa Hurungwe irimo muchechi munomu, munotongoziva kuti mhuri iyi yakatongoomerwa. Tiri kunzwa shoko rimwe chete, tichinamata manamatiro mamwe chete, tichizvipira kuna Kristu zvimwe chete, tichishanda futi mashandiro mamwe chete. Chii chinenge chichiitika? Inodzoka panyaya yema-foundations. Bhuku ramapisarema chapter 11, David anoti, if the foundations are broken down, what can the righteous do? Meaning kuti this righteous individual ane zvaari kuita kuti azame kuda kubudira maybe paarea yemarriage, kuda kuti abudire paarea maybe yefinancial. But Bible riri kuti anogoiteiko iyo akaromeka nhau dzake dzakaputsika. Saka kazhinji zvinokonzera nekuti kumashure kwevanhu ivavo kune vanhu vakamborarama. Vamwe vacho vakanobata ingave imwe mishonga yedzimwe mhiko, dzanga dziri mhiko dzokuti vaifana kuzopa ma-next generations sechipiriso chokutambudzika at a certain area yeupenyu, apo ivo vararama upenyu unenge uri mutserendende pakuva iyo. That's why uchiona kuti kune mafamilies vamwe kuti unotoziva kutoti family iyi it's a family yekuti paarea yakati vanhu kuti zvinhu zvinongoita mutserendende, asi paarea yakati iarea yavanostruggle nekuda kwokuti mubloodline nawo pane munhu anogona akatengesa that area. Just like wakaverenga your Bible, there's a certain man ainzi Ethibal, vanga vari baba vaJezebel. Unoti that man mubloodline make mamune zvinhu zviviri, mamune strength muvana vasikana yokuti vaifana kunga attracta makings, vororwa nemakings vasingarorwa netsuro. But in the same bloodline imomo makanga mune weakness yokuti vana vasikana ivo vaifana kutena varume vavo against their God. Saka each bloodline unogona kudiscover kuti mune strength yamunayo, imwe ndiye education, asi paarea yemarriage hakuna chinhu. Iri nyaya yokuti ndokune kune nhau dzakaputswa dzatanga tichiti dziya dzinoda kuti dzikorektwe dziiswe panzvimbo yakanaka. Munokubatsira? Ndinobatsira ipapo. Ladies and gentlemen, ndiwo mutumwa vatinawo. Mubvunzo wangu wekupedzisira mutumwa, kune mamwe matambudziko anoita kunge asingataurwi muchechi. Tinoita nge matambudziko ehistorical. Tinotofunga kuti vanhu vanoenda mumachechi matambudziko ava vetese ava mafese handiti. Asi wozotarisa unozoona kuti vanhu vemuchechi vari kubuda vachienda kudzin'anga nekudzimaprofita kunenge kusinganzwisike, vachienda kunotsvaga masolution emaproblem iyaya. And one of izwi randonyanyisonzwa izwi rinenge chinzi masari. Matambudziko aya nei ari kutanga ari kuignorewa kumachechi? Handizoziva kuti nemhaka yavari kumaignore, asi chandinoziva ndechekuti masari aripo. Chinonzi sari inini ndinoiti it's a mark of the covenant. Yes. Inogona yakangoiswa pabhodhi yemudzimai kana pabhodhi yemurume. Zvakangofanana if you read your Bible, unoona kuti Mwari vachiita sungano naAbraham, vane pavanosvika pekuti izvo vanobva kuti Abraham, ndichada kuti varume vese vari murudzi rwako vange vachinochecheudzwa, yamuno circumcision, iri a mark of a certain covenant yandaita newe, yokuti pandichaona murume wese akachecheudzwa muburugwa make, ndichatoziva kuti murume chikamu chesungano yandakaita naAbraham yoti afana kuropafadzwa. Saka is the same thing neanonzi masari. Inyama dzimwe dzinotobuda dziri nyama dzinomira a certain mark of a certain covenant. Even though dambudziko randasangana naro nerandaona pamaissues emasari, vazhinji vanoenda kunochekwa nyama dziya. Now, but ari kungochekwa a mark of the covenant. Covenant haina kudimbuka. Which is the reason neta kuti vanhu ivavo after some time anoona mark yabuda futi. Nechikonzero kuti mark iyoyo irigori a product of a certain covenant yakaiswa muupenyu hwake, imwe yokuti akarara nemunhu iyeye anofanira kutanga kusemwa, mumwe akaroorwa murume wacho anofanira kutambudzika, kana kuri varume imwe yacho inotounza struggle as long that mark iripo. But iringori a reflection yakafanana nering yewedding, kuti munhu akapfeka ring yewedding akaonekwa muroad angoziva kuti ari married. Asi akaibvisa hazvirevi kuti adimbura sungano kana kuti covenant yakaita marriage mumashure. So it's the same thing
nemasari inyama inogona kufa kana covenant yachangodimburwa unoti maki iyo inobva yangotisapia yega. Saka dzimwe nyama dzatinoona dzinogona kunge dzisiri pamaprivate parts nhengo dzakavandika. Woona dzimwe nyama vanhu vanokurawo magrowth machichichichi dzinogona kunge futi dziri dzemaconvenant futi. Yes, even though magrowth asiri macovenant asi mamagrowth zvito zvitsinga nocho chitsinga mweya unobaya tsinga ndisachinzi chitsinga. Saka kune zvitsinga zvimwe zvinobaya let's say neck yamataure chinongotaura pamusoro pemweya kuti life yemunhu wakada kuona kuti it's a life yokuti anogona kusvika papoint kuti achagone kuimanager zvozvo zvongokutuka zvoti haagoni kucontrola life yake. Vamwe vanoita magrowth yekumusana kana kanenge kachibaya kumusana chicho chisinga chiringotaura pamusoro pekuti that individual haagoni kuwana rest mulife yake. Vamwe wana zvitsinga zviri pamakumbo chisingounza pain pagumbo asi kwa chichitotaura pamusoro pemafambiro elife ye kuti ichava life inotanga kufamba zvine mastruggles mukuita zvinhu zvake. Aiwa mutumwa, vanhu vanogona kuonai panamba tichitaura nyaya dzatiri kutaura vanogona kuti nhau dziri kutaurwa idzi tinenge tiri kuda kunyatsonzwa nezvadzo uye togona kunge tine maproblems atinawo toda kuti mumbotipa direction samutumwa anenge achiti akatumwa. Munowanika muri kupi manje vanhu vasaungane pano? Ini ndinowanikwa mudomboshawo. Asi anenge achida kundibata anenge aifanira kutobaya panhamba inoti 0773 983 318. Aiwa mutumwa, maita basa, tinokutendai. Mashoko enyu ekupedzisira? Mashoko ekupedzisira ndeyekungoti izvo upenyu hwemunhu uri spiritual. Wakanzwisa izvozvo unogona kuziva kuti that's why uri kutadza kucontrola zvimwe zvinhu zviri kuitika mulife yako zviri negative kuti usazvimisa. Kuti usazviite. Ladies and gentlemen, ndiwo mutumwa watinawo pano. Nhamba yayobuda paskrini ndoyamunowabata. Munyatsonzwa in full detail kana usina kunyatsonzwisisa zvokufamba sei uye kana une problem yawenayo ndo namba futi vanotambira nayo maprayer line acho wanzwa kuti zvokufamba sei. And with that we are out.